You will never get a general like Chiwenga. I mean, generals might come, but what he did in Restore Legacy, no other general will do that in this country. That I can tell you. Dumela bakulu, the Nyame Tijen is here. I'm back kunge msana ndadzoka nema updates ayaya ekuti kana ndikatanga kudzibudisa nyaya dzacho kana mega munobva matoziva kuti zvina zvina kumira mushe. Nyaya dziri kunetsa panapa ndedzekunzi zvoni vanhu vari kurwira varungu. Temba Mliswa ari kufaitira for a higher position, especially my positions akaema ekuita president, ekuita advisor president, and the other position yaari kufaitira kana zvichinge zvazonetsesesa ari kuti zvitori nane aite spokesperson. Ndo nyaya dzimwe dziri kunyanyo fightirwa panapa. Kudhara tiri kuremember tichiona Temba Mliswa aibuda achidaura account achifungidza kuti pamwe VP Chiwenga vanobudisa mari, but akazoongorora akaona kuti ikoko hakuna mari dzinobudiswa zvekumhanya. Saka ndo paakabva azochinja magopost, because mukomana wacho munhu wekuti paise panoda kurwa iseda ingava post, ingava tweet, ingava press conference yaanenge aita, anything chaanenge aita, even a video anenge achitarisira something in return. Ndo nyaya dzimwe dzinenge dzirimo mumcirculation, nyaya dziri kutenderera dziri kuitika panapa. But iko zvinezvi nyaya yakuchinetsa pazvinhu zvese zviri kutaurika panapa inyaya yekunzi zvoni George Charamba ari kuda kuchibudiswa basa because Temba Mliswa Jonathan Moyo ndo vanhu vari kuda kudzoka vachinorwisa George Charamba. Why? Because pakatiza na Jonathan Moyo George Charamba akasara arimo, because George Charamba akabva kwanisa kuchanza kusara nevarimo. You know that system, that skill yekunzi bvuma kupusa, because ndiono kuchiziva zvinenge zvichiitika. Ma presidential communications kwekwe ndiye anenge akabata madesk acho. Saka mukomana ndo the same position inodiwa nana Jonathan Moyo, nekuti ndo position yavanotogona kumhanya iyo, ne position ina Nicky Mangwana ndiyo mwari kuatakwa. Saka George Charamba nyaya yakurwiswa pano ari kunzi ndiye ari kuita basa rekunyora ma speech a VP Chiwenga Constantino. Ndo nyaya hombe iri kunetsa pano, ende ma speech iwayo ari kunzi zvoni yakaenda speech yakagadzirwa ikanokanganisa zvekuita, especially pane yaya yanga yabuda ina ziyambi aida kurova counter achida kuresponda that dossier rakanga rakabudiswa ku polite bureau riya achitaura zvakasiyana siyana, achita no uyu munhu uyu ari clueless pane zvakataura, munhu uyu haazive nezveparty iyi, munhu uyu ari kuda kuzviita superhero whatever, zvese zviri wrong, zvekunzi zvigananda zviri wrong, futi zvekunzi Tagwire abve zvakaipa zvakadhakwa because Tagwire akaisa fuel yakawanda, akasponsor millions emari, millions liters fuel kuti zvinhu zvibudirire 2017 kuya ne demonstration whatever, ari kunzi ndo vanga vari masponsor, madona, mafunders acho echinhu chese ichocho. Saka zvinhu zvese izvozvo zviri kutenderedza vanhu musoro, vanhu vari kutotadza kunzwisisa kuti chichi chaitika, cause imwe nyaya yakamirirwa nevanhu vese ndeyekuti what exactly is the next way forward, the next step, the next plan ichashandiswa na VP kuti vakwanise kunge vachibudirira pachinhu chakarongwa icho chichi. Saka pakuda kutanga kubviswa vamwe vanhu kunyazozikanwa kuti like pesapa papana nongori kudzingwa mabasa. For example, pakabuda ana Obed Mpofeve, vanhu vekuti vanga vari tsikanditsikewo nana VP Chiwenga, team ranga is part of the system, but system yacho yanga iri loyal kuna VP Chiwenga, the likes of ana General Sanyatu vakazongobviswa kwa sports, manje pa sports pacho papa the same position yepa sports ndo iri kunzi yakudiwa futi na Temba Mliswa ipapa ari kunzi anytime is tea time, anogona kungoya chipinda. Ndo saka abuda chiti aiwa iso supporta ED tinotachero tisiri mu government, we are willing kuti tinge tichimira naye, hatiite zvinoita vanhu. Hanzi George Charamba ane mpiri yekusada kuva loyal, betray even ma principles ake acho, asi munhu kuti anzari straight. Why? Because of zvinhu zvakamboitika kumashuri, akazongomuka akachinja magopost akutaura kuti akutongomhanyana naMnangagwa, but iye nguva yese aizikanwa ari loyal achishanda ari under ana Mugabe. Ndo nyaya hombe dziri kunetsa izvezvo. Saka pari kunzi ngadzingwe basa George Charamba. Nyaya yekuti mukomana adzingwa basa yanetsa. Iye wacho ari kutopindura achiti vanhu vari kundishanda left right center, ende tikada kutarisa vanhu vakaita sana advocate Taban Pova achitoti iwe chinogona kutotishambisa ndechekuti iwo ndonogona ngokanyora ma speeches acho, cause ndo basa rake raanoshanda rekunyora ma speech anotaura president na vice president wacho. But iye kuti akuramba achingogadzirira achingoroveredzera speech ya vice president ku corruption uku ndo iri kunyanya kunetsa iwe. Ofuche zvigananda zvinozoita hasha, those people like ana Mliswa, what they want, all they want is money, nothing else, money
deal done. Kana pasina mari aone Temba Mliswa padhiri racho iroro. Saka ndosaka ari kunyanya kupopota, kubuda hasha, kubuda tsinga, achitaura kuti aye uyu akadai, uyu anobhaiza pakadai, uyu ari kukanganisa pakadai, so uyu ngaadzingwe basa musi wakati. Ndo nyaya hombe ende ndo pane hondo dzese dziri kuitika. So nyaya iyi muri yeZimbabwe munoziziva kuti most of the times handidi kungotaura nyaya dzinenge dzisina umpo, nyaya dzekuti dzinenge dzisina ndakangotaura moshaya kuti dziri kubva nekupi dzichienda nekupi. Regedzai tionesane pandiri kusangana nenyaya panapa ndiri kuiona iri kubuda nekunana the news works panapa. Pari kunzi zvoni President Mnangagwa spokesperson George Charamba has come under fierce attack from his principal's political allies who accuse him of supporting Vice President Constantino Chiwenga while betraying his boss like he did to the late former President Robert Mugabe before the 2017 coup. This comes amid accusation that Charamba wrote Chiwenga's stinging speech delivered at ZANU-PF annual conference in Mutare on Friday. The devastating speech sounded like a counter to ZANU-PF Legal Affairs Secretary Ziyambi's withering Politburo presentations last week attacking Chiwenga over his recent sensational document on the 2030 agenda and corruption. Chiwenga's blistering speech was widely read as thinly veiled attack on Mnangagwa, putting Charamba in an individual's position. Charamba's critics also say he has not been enthusiastic in serving Mnangagwa's interest, while he has been passionate about defending Chiwenga, especially over the current succession fight between the two. Charamba has been conspicuous by his silence when Mnangagwa is under attack, while he spends time brooding on social media syndromes and fake accounts. For Chiwenga, he is also ready to fight even in the mud, not through ideas, information and superior logic, but mostly insults and self-righteous spanned bites. His preferred method of engagement with critics. That is what he did to Mugabe when he was battling Mugabe over succession before the 2017 coup. To protect himself from succession infighting and sharpnel, Charamba claims there is no power struggle and battle between Mnangagwa and Chiwenga, something he does not even believe. Political activist Temba Mliswa, a Mnangagwa loyalist and fierce Chiwenga critic, wrote on social media calling out Charamba. Why are some of you acting surprised by allegations that George Charamba should be investigated for letting down the president? The guy has a history of betraying his principles. I think that speech makaiona yaitaurwa na Temba Mliswa achitaura kuti why mimi muchivhunduka kana kuti muri kushamsika, mirai kushamsika nezvinhu zvakaita zvezvi zvokuti muri kunzwa kuti uyu ari kubetreya uyu kana kuti uyu anoda, because ane mbiri yekubetreya maprinciples ake. Ndo pakurwa a direct attack iyo anenge achinyepedzera kudzungaira. I still remember pane pakabuda imwe tsamba so ichitenderedzwa, that was propaganda, but the thing now is kuti vazive kuti ndiani ari kugadzira zvinhu izvozvo. It's something chekuti nobody knows. Avazive kuti ndiani azvitanga, ndiani ari kuzviita, avasozive. Saka chinhu chagadzirwa changa chiri chitsamba chefeki chichirova kaunda kudemo yanga yadedzerwa iko mudhara Geza yeye pachitaura nzoni that demo yo inini as vice president ndiri kuzvidenounce, handisi kuzviziva. Iye George Charamba ndobva abuda achiti no, that letter is fake. That letter yo iri kunyorwa yo vanhu vatotaba sekutora zvidhino zvegovernment zvetisingazive. President of communications hatina any tsamba yabva nekunuko yakadaro. Akaita basa rake semunhu ari professional, but zvaaita manje zvinoreva kuti anenge aendosa chinhu, anga aendosa that demo kuti whatever that is happening VP Chiwenga is quiet. Saka imi musavapinze munyaya dzacho. Ofichi ave propaganda vanenge vachitarisira kuti aiwa uyu ngaambomira kutaura chinhu ichocho kana kuadresa that tsamba iyoyo a day before demonstration, po zvinokonzeresa vanhu vanobva kuti saka on uyu ari kuwirira nazvo. Handiti muri kuona pane nyaya dzese ipapo. Saka ndiwo pese pamuri kuzoona kutemesana musoro, kunetsana, kurwisana kwese kuri kuitika, ndo pari kupisa, pari kunetsana nyaya dzacho dzese ipapo, kuti iwewe uri busy kushandira kuti uyu apinde because wakambozviita kumashure. Munhu kuti unobetray maprinciples ako, unenge wakutofaitira kuti aiwa panyaya iyi uyu ngaachipindawo. Ndo zvaari, because what he knows, okay, akashanda makore akashanda kudana Mugabe, that was that, vazvapera zvakadaro. Ndobva ashanda makore ashanda right now na the sitting president aripo yeye wavari kushandira. Aona kuti nguva yakuda kuenda kwayakuenda kwane nyaya dzesuccession dzaakuitika, succession battle akuda kuchipinda manje.
auda uchikwana futi pana the next president acha, because president wese panopinda anosvika chidzinga vanhu vese vari kushanda ipapo kuti inini ndikuda wangu kana ndine vangu vandosvika nchiisa. Saka iye anotogara atonamira kudhara atoonera dhiri obva anosvika utese kuti aramba achingowana basa. Tozviziva that guy knows very well kuti mabasa ari kunetsa, mabasa hakuna. Saka ndingatonogara ndakabatirira pabasa. But nyaya iri kutaurika futi imwe iripo masitizens ekunzi ari kuda kuramba achingoindosa mapresident anenge achingouya manext kuitira kuti iye azozvipevherawo nzira, koza anenge agara arimo kamu akunyatsoziva kuti uyu anotamba tsoro dzake so uyu anotamba tsoro dzake so kusvika pazouya president anenge auya anenge ari wiki, ndiye waanozotanga kuda kungovereka naangobudikira kutaura kuti ndakutodawo kupinda pachinhu ichi. Ndo nyaya hombe dziri kuitika ipa, hazvina chekuita nelegacy, hazvina chekuita nekuvaka nekuti nzi kushanda kana kuti kuita sei sterek no. Zvine chekuita nekuti iye arikuda kuramba achisecure position dzake achigara ari mudhuze. Saka vakutomuaccuse kuti iye wacho mutengesi. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.